changamira ndava ndinayo Franz chikomba chemukadzi wangu Taurida ya mãe. Mas vou como não vai. Macaquinha. Rumah hospital, betul sekolah jauh. Ini tidak kalau ujiannya, banyak yang bilang untuk sampai. Tapi nak pasal bilang untuk sampai walaupun itu orang yang sekarang mau kumpul, sudah ni awak buat sesuatu kanan, dan tahu kanan ni tahu, dan itu sudah ni sudah so itu. Itu pasti doa orang buat pasti itu kami orang semua itu semua tahu. Ini ada tu ni wiki ada juga buat itu kita mamukannya dari sini dan itu dunia asal itu kerjanya sebenarnya pasal itu pasal dunia dan dulu dia kalau tanggal apa terus tanggal apa dua bulan maka kuona itu manzo chini mozo minda matuma tora mashoko okutumwa maruda ndochongo kurambisa kuenda kumufana nge mchineiko chakutuma n'umuntu akapagona ndakapatadza isikana singatowirirana zvavaitoziva kuti vanhu havasiva akapatadza ini ndakaramba kunotora moto nodiva vaitozoti hatitowira makandwa kuti kudanana baba ndobva manyarara ava ndobamba ndobvakaita dambudziko romoto ndobva vakuti endai munotora moto ndobva matichitaura masikireti yamamusingade kutaura yamamuchitya kuti ndikaitaura inoita kuti imba yangu iparare mamuchiishandisa pakuitaura nekuda kwomoto nekuti ndimwena kutuma moto pamusoro changamira kuti ndisi baba vachikomba chemudzimai wangu ndichitarisa amai avo mudzimai wangu nemudzimai wemurume vanga vari tsika nditsika vanga vari shamwari best friend paitsika amai avo ndopaitsika mudzimai wavo saka vanhu ava vakazosaparitana kushamwari uya kusaparatana kwavakaita ndikokuti mudzimai wabamunini akauya nechikoro raive tauro ravaibhezesa murume nemukadzi wabva uya naro vakapa mwana wangu nyika anonzima mukadzi wavo yakapa mwana tauro achiti enda unopa tauro enda unopa amai vako vaite chikororo kandakararama ndamudati amai vomwana tauro iro handisi kurida kuti ripinde munhu matauro avakayatenga semudhei ese manyowani mamwe chete manyowani saka tauro handisi kuda kuti ripinde munhu totambokonzera kuti iro iupi tauro chinzi kuite chikororo iye ane imba inoda kuitawo chikororo saka ini ndiri kuti mumonaki mangu mune masutu mune hembe dzakanaka tora kuitewo chikororo tauro rakabva radzoka tauro mudzimai wavamunene akasvika kubatidza moto ndobva anopisa tauro riya pfungwa dzangu ini ndichiendera mberi ndakazoenda kwandakaenda ndichida kunobvunzisisa nhau pfungwa dzangu kwadzakaenda ndakati tauro rimwe zvanga raitwa kuti musha wangu unopaa ndopandakasvika ndikutaura pandakasvika mambo sori ndopandakasvika ndozvandakafunga asi pfungwa dzako chaizisaizvo nyaya iri pabva ise ukadzoka upenyu parari kuti waura neuya chichikoma tauririwo mafundiro akusiyira kawaikauya ipapa ndina kuziva rainzi pamwe rakapukutirwa naamai ava baba usavanze chokwadi talk about the facts in background saka iwe uda kuresa mukadzi wako kuti unobata chikoma asi mukadzi wako right saka tokada senyaya icho chikorobho ichocho ndochikaputisa mukadzi wako nemurume uyu iwe kuti mukadzi wako right saka haasi chikomba ndakazora kuti tukadzimai nouyu vacho
muripo awera bamutsi tibatsirei panyaya yechikoro chekutaura nezvacho ivi muripo nyaya yataura yekutaura inyaya yekunyera wozi ndera toutaura zvakaitika ndakatosara ndiri chete chibai mamiri amai chikoro chinozotaura nezvacho mukubva kwenyu ava vasipo chachaba kuimi makazovabvunzira kuti manditumira mwana nechikoro kunyepere nai mamai kuti makati ndangokupewo zvangu nyaya yechikoro ndakatozoinzwa taenda kudare kwasabu ndokanokadzwa nezvetaura kunyepere nai mamai kuti maenda kwasabu ndopakataurwa kutaura amai ndoda kukubvunza ini manga musingawirira nere nama yavo muri tu kochii chakazoita kuti pasanurana inemi ndakamunonga kwabhabhazi usechipiri usechitatu ndakamuna makuseni tienda kubhindu tinotsvaga zvakaenda kuti seikunotenga ndabva taya zvekuma6 manheru tichikurutsa zvinhu zvekumota ndakabva ndati nemazi masikara sei kamudatoka wakandiite papo pato zvanga zvasiyana nezvawaite mashure taenda unowacha nevamwe vatogara nazvanga ko kamudaitokaita shamwari venyu goyere ndakati ndikuzati mukutozoti ndinipambanda usweri ndakatoshamisiwa kozi kamudairo wakandiita nezvatoita mazvese zvasiyana ndakabva ndati pamwe munhu achada zvotamba nenengosiyana nazvo ekuti mazwi akataurirwa kuti imimi muri kuti imimi ava mulala nemumweni nyaya ndakainzwa murume wangu akabva kubasa achiti ndafonewa nababa apa bamunini mukuyarinikuma wakati ndikuya nhasi manherana makona kuseri yangairisa kadhiva wakafonera murume wangu akabva yarisandi kozi chisi chausandi vakubasa auye akanisvikira ndikubvura ndakamusvikira atobadza chimoto achitoda kugezi saka amesani angaisomvura pamotookata ameiruwa yemungotora iri ino yadziya kare zvowarinongo aenda akamatira kuteseraaaisa wapedza kugeza vacha mei wanashedzwa nabacha atiwane fonero kutengesa pamwe ndoyanise yakushedzai kozi ndakatiwa kutengesa fonero wakatiendaakuda mari yotenga kibati ndauraika ndati ende unozwa kuti wachiti woka wakaenda kumwangu wakabva wakuratija ameiruwa nyaya yawandimudzeyeni yandashedzera yakasiyana ndazvozvoinikudananamemafi azvozvonyaya chaita vana vakadzi ndakatoshandisika nazvo ozinyira havana kana chanisi kuti ndozvitaura takatoshandisika nazvo mukadzi uyati masuro zvazvizvozvo takatoshedzwa pamba pakati takatogariswa kadaro zvazvizoshedza vanhu vachivamukaenda navo kundetise nowacha wanishereji yakaura kati nyaya ndeyekunyaya pamaivamunguvanepera kozi katikaenda nowacha togera tambotara nyaya iyanayomunyaya munhu anoita sei kozi pane nyaya yekutaura dzemapirisi anotengesiwa nemumanoetengesa mapirisi ekusimbisa nemahips ndonyaya dzakaitaura nedzimweyo atogambotanga kuti ningi naningi vanozodana ningi ningi anozodana ningi kabva tazoenda kwasabhuku mautinesi angu yese akabva ashedzewo yese akabva ati nyaya tinoshamisika tikatoshamisika tichitonzwa nyaya tashedzwa kupapakatu tagariswa dare kumba kwavo katoshandisika tichitonzwa nyaya yokuti ameri wakataura zvezvamaimafi akana vabuda wavo akunobvira wambotaura nyoyo makazoziva kuti amai ava izvamudanevarume muchitaurwa nevarume vedu hamusinga kana kugara kwese kwamangobvisa nyaya ndakasingatoiziva ndakatoshamisika vachitondiudza iva kuti ndo nyaya ndashedzerwa uku nyaya wandiudza kuti yefona isiyo nyaya ndashedzerwa wakatuwa kwemi kuti nyaya paingesa ava
Inini zvamaiziva kuti hapana zvamataudzana zvakaitwa nawo kumairambire mutora munhu. kuita izvinhu handatoona vetaura kana kungoye munhu anopataurira kuti ikorobhisi unga mangu aiwa matizvoni vakanditi ndodana varume avo inge isiri nyaya yetaura mairambira notora moto angari nyaya yetaura tatingatowirirani navetaura mataura makati ini ndikakaraka kunotora moto nenhara yekuti ndakudza varume vangu kuti baba handikwanisi kunotora moto uku ndokuti amai nhingi vakanditi ndinodanana nevarume vangu ndatora ndichidaro vataisingatouwirirani chakamboita kuti imini kutazikuya muri vanhu vangu vachiwira ichocho ndisaipewo mutanga tanzi pamusoro nyaya yakatotanga kunyatsowirirana nawengi wavo namevatatowirirana zvekuti kana vakabuda kana kukotombisira mwana nyaya yangetika ndekuti meri wakandudza huku taame mazenda kutanga kandiambe dzangu pamusomechihombi pane chidoko asi varume venyu mimi memazora vachitora pindi remurume wangu ndimandaandimetina sepane chidofu tobva kuti amukugumvere batwatura pindi memazwa tobvafungua pindi remurume wenyu samusana togumvira memazwa avachimbuza vati vatekezeza ndibata mumwe wangu dada hawo hautero ndimandapindu a dada hautero kuti muvengi anogona kufasisi mwamuiza zvakanaka ndadzokuraandatonobvisa upedzi ini handikuona kuti ye murume uyo anangara uyu anokunge kuziva kwaanapo pasi kuda kuburitsa kuti mudzimai wake angazozikana kuti pamwe ndozvaite bafungidzo yaanayo nomurume nokuti tauro ine akunonzora takazviziva izvi ndozvasakisa kuti amutume mudzimai achiziva kuti kuno zviruku kuti enda unopara moto wainopara ndohama yako saka izvozvo zvega zviri kutaura kuti nokupiswa kutaura panokuitika kukaitika pakadai pamusoro ndainokakudza ndabvunza vachitana baba inini vahava muno ukama here pakati penini munoita nachii pahubaba inini muno ukama pamusoro chengani ukama hapana kama hapana ungori respect semunhu wandogara naye panext door mudzimba dzedu dzangotarisana saka ndaimuonawo semunin'ina wangu pamusoro nevadare ndaona kuti vatudza vazokuita chitoko chikova chemukadzi wangu inyaya chete yekuti havana kuzokwanisa kubata mumba asi pane mumwe mudzwiro nemamwe maonera avaita saka munhu anga akamakirira kuti kunyaya iyi ndingaibatire pati ndingaibatire pati nemavhimiro avaiita umbowo chete kubata mumba nzvimbo ndo vavakatadza asi kuti kumwe maonya yakanga yadi yapinda pane zvikuitika nemukadzi wavo uyu saka vakanga vakuiteeredza kuti tikadai ndingaona chokwadi ndikadai ndingaona umbowo here ndandabvunza amai pasira kuti amai kuti kambitaura nyaya last time amai taura itumba mai Pastor, ameruwa wakandoti amaru awangunanzi yondana naruwa ndoakudza ndotadza kuti kambitaura nyaya yenyumo yakatosvika novemba wese vanavachise akakudzaiku akakudzaiku chenonoati chiwacho chitaure Ameruwa angozitaura unovaziva unovaziva makaenda nounowacho ava vamaoriveri ava avamaoriveri vakwanisi saka avo makainonowacho navo chii chava kuvengerei hapana sazvaurutaura chokwadi kotaurira pasina nemwana chokwadi runyepo taura ipapo yekuti avamai vanotishetichena nouya ari kutaura ari kurevera munhu avamai ava vaduzi chikomba chavo chavati havachizive chete zvese taura umunhu ndorakakonza sei
Nai mamai, ko mwana wa vataura karwana si mbami. Inini ndakatoswera ndisiku ndatoenda kuchechi Izvivai handizoziva ikana zvekapuracho havana nekuprogesa zvanzi yani ndadawedze zvanzi tauro ndorogomba kwenyu mwana wokumba kwaamai akaiwana havana vanachandiuziva nezvetauro kuti akatora tauro rangu here kana kuti haana ozi ndimatauro yangu yese kumbari ndakatifukidzira kuti mwana wangu ndoda kumubvunza kuti pamatauro ari kunzi akatengwa ari 2 kuti uyo erako chokwadi here kuti makatenga matauro aya ari maviri panguva imwe chete wani rakazoa ndekalai repepo renyu tauro richiriwe rumba wenyu tine repingi pingi tetepepo alright richiriwe hongu riripo makatenga kumwe chete nao andakubvira ndatenga tauro kumwe chete nao avo wakadzarenda kuna kareji ini ndakatenga kuvanzanani ndinotenga Ambavelasi. Matara maatenga mazubwa chete. Maatenga na kareji. Imire yengare lutsi. Kora. Repepo. Yaro nembo chifedera. Mbakwiru kuna tauro mari. Sabina wakawanda tauro repepo ari. Kuna tauro. Kana kuna chimbo. Aiwa chumba. Aiwa olisi. Ini tauro ndogesa ndisika chimbo ni. Ndoruzumona. Kana katobviswa nzivo ndokuwa hivi. Simbazi ndio. Aiwa apa kuma iwa ubura apa baita kakatiwa imamai ndikuziva here kuti mashoko enyu amaitaura mudimu wacho anoita kuti imba iyo iparare inini pamashoko aya havana vanachakakataura kana vamuvakwatikasanowachanautenowachachifo vakazozviramba vati aijoa amai avo varusera munateerera taura vari kuti imi makati amai arandana nevabereki mazvinga saka muri kuti kudini mazuva inini nyaya iyi inini handingashandoziva pamusoro penyaya iyi kozi nyaya iyi yakatotungwa mawitness akatokurira nyaya yakatinyowa pasi saka kuti imi endai mukumbire regendo kuna amai avo kuti mugone kugara zvakanaka ndinotudii Kopa ikatongwa kwa sabhuku amai avangu asipera rumwe fuda. Vaiti. Isitese tukurwira murume akunzi mupara wemhosva empara wemhosva tikura vachifaya chimboduzo rodonoza pamusoro ambuya vari kunzi kudanana nawa vakatoenda ndofungidzira kuti kumba kwavakatobva ndofunga kuti kudhara isi totoona vachitoya kuno kudare uyu patakatoenda kudare kwa sabhuku vangu vasitoripa nyaya yekuita nyaya yaiyo ndiwainesa inobhonzi ega but uyu murume uyu akatozoya kuna dzimai vangu achiti zvoni imimi achituma mumwe mukadzi achiti zvoni amai vaivai tisaende kudare amai vaivai tisaende kudare
nyaya. Iwe hanzi uchikomba iwe. Nyaya Wazwe. ndizvozvo. Hanzi uchikomba. Unoti china? Danani unowaziva sei chichi chapa? Ava ndotombovaziva vaitogarawo panext door. Maita basa. Haana singatombotaurirwo nawe kana Wakazoziva sei kuti vaenda kumusha kwavo iwe usine nyaya? Vaenda kumusha kwavo wakazovaona here kuti wakazovakonza? Nyaya iyi ndakadedzwa nemurume wavo kuti pamba pavo tadedzwa ndopakanditi zvoniwo ukunzi kudanana nemukadzi wangu. Ava vakabva vatoti kune mukadzi wavo iwewe handigari nehurewo enda kumba kwenyu. Kushamisa papi vachakaendesa chikazoona handiwe ndovamaendesa zvakatondishamisa ugozi No, Shaman. Shaman. Muri vangani muvillage iwe? Pamusoro dai. Kungoti chete chaitika pandechekuti baba vaparirwa mhosva kana kuti panotorerwa kudzimai munhu asi munyatsotaura nokutsanangura kuti umbowo hwaakatakura hunoita kuti dare rinyatsopa munhu mhosva yake sezvaita. Asi baba ivava vari kuno kuvasekenyedza mushemushe vari kunyatsobvuma. Mukana poindi yavakutopa dare yokuti amai ava pakaitika chiitiko ichi vanga vasiri kumba umurume vanga vari kumba kwavo vari kutotibvumira kuti ndo saka ndakavatora musandii ndakatora mukadzi womunhu nokuti vanga vari kumba kwavo. Saka ari kutobvumira dare kuti mukadzi womunhu uda kunditonga naye uda kunditonga nemukadzi asisi murume uyu asi ari kumba kwavo. Vari kutobvuma futi kuti munextidoo wangu zvichirevera kuti baba ava vanoda kuti vape justification kudare kuti aiwa musanditonge semurume sei sechikomba asi nditorei sendakatora munhu akaramba. Uye amai avo kukaita expression yepafesi pemunhu amai vari kunzi vanenge vari kutorwa vachavo mukaona udhisendi hwakakaita soka ndongoti dare ngaripere ndiende kumba dambudziko radaita sei saka zvokuti murume uyu akunotoona kuti masisa kubvunza mubvunzo akutoisa mubvunzo wakapusa ndoava kudaira asi munhu wechikomba daachava panapa namambonedzo tataura vatatozoona kuti ispoling dipsepietis adzoka akuda vega kuti chikomba nyange pakushaya munhu akunyongocha tisvike patira kuti tisvikika basi munhu wechikomba achaputika chete mune mubvunzo yemubvunzo akaziva sei kuti kuenda kwaamai avo havasisiri pamurume? Chakaitika ndechekuti kwakaitika nyaya inindatupa wandirwa munhu kati wakaziva sei patikabva kuti amai avo zvavari kugara kumba kwavo? patikadedzwa nemurume wavo tiri padare repamba pavo amai avo vakabva tonzi rongedza zvinhu zvako uende yochizvinzwa nandiripo padare wewe semunhu akonzeresa matanho wakatora ndava ndakaenda kwasekritary ndikanoripota ndikaenda kwasabhuku ndikanoripota zvikadzana sabhuku munhu eye atoya panapa but tamutiko koseiko iwewe wamhanyisa mukadzi zvokuti anoenda nyaya yako tisati taitonga ndopandapera ipapo nyaya yobva yazotongwa kudare kwasabhuku vobva vatondikumbira regerero kuti pane zvanga tichikufungidzira sori murume wavo baba vobva vatonditi sori ndizvozvo baba. Kwete ngataura taura kuda mukadzi wako ere? mukadzi wangu taura zvinoita kuti tizive kuti chikomba ndaada kupedzera nei pari kutaura kuti ndakanomukumbira ruregero padare takadedzwa nasabhungano ndikaenda nauya vakatitonga sabhungano vakanditi kumbira ruregero murume uri kumuthreatena kuti uda kumurowa nekuti ari kudana nemukadzi wavo zveshuwa ndakabvuma kunokotamisa uso wangu kwaari nerirema kwaari asi marwadzo pandikanomukumbira ruregero munhu akaratidza kuita stubborn padare ipapo saka ina handada kushora sabhuku wangu ndakazvitora ndabva ndanokotamisa uso hwangu ndabva ndamukumbira ruregero ndichiti sori hako pamashoko yanditotaura ruda nemukadzi wangu ruda kufa sabhuku wakavabva asi waizodauda nemukadzi wako
chakakonzera kuti ndizwe nhau iyi chidzokera kumashure. Baba nhau dzavo ndindaidzinganisa pamba pangu izvokuti manixdo havarambiri ende inini ndindaita zvozvipedza handichitaura nemudzimai wavo nomainini izvinowanika. Akambotanga kudana nemumwe musikana ndikamugadzirisa zvakare akadana nemukazi wemunhu upanixdo zvakare ndakaivhara kuti inini ndikataura naye murume wacho asi ndakanga ndisingazive kuti dambudziko iri ritoriwo mumba mangu riri mangu ndakataura kuti chokwadi mama ndotenda jira alipiswa mahali ende akakonfirma kuti muri zvemosva aruza jira rake kutangererepo uye arutangerere pini chimbomira ndozoita munharikuti kana mambo achitaura nyararai uye aruti nderepepo akaribata zvishuu nokuti parakava chipisi kuti nzi taurirei chikorobho chakaisa chikorobho chipi chawo chekala yacho imimi pamungatenge mumamusokona kare achibomira yana pfuma rikutobuda muisinei mbudzi dzake nazo uye mukadzuru muisine mbudzi dzake nazo munofanwa kurespektana uyu akaona weakness yauyu nokuti akambotaura weakness kunawo saka mublazi uyo anozoa amaingi mumba mamwe problem yakati yakati saka uyu aida kuedza kusolva problem yako iweyo amise mombe dzake ndendinonosaini kana une chichemonodzo inonosaina kana une chichemodzo usati wakarosaina muri kugara kuti makatoti uya kwakari kwake asi imba yako chirumire here akuti zvichikuda imba yangu nokudii mudzimai munomuda simuda simungaimese ipapo simungaimitarisani mubva makundirana iwe uchitaura chiundiregerera munomuba asi aita zvipamidza kuti imba yako chokupinda tikakutimba tokubatanidzei achinosaina tenda zvitara mambo iwe amaigara zvaoniwana mambo zvaoniwa sumukai mumutirane nini panyaya iyi hapana kana chandoziva pamberi pamwasa shuwa hapana kana chandoziva nyaya iyi yakatombotongwa kudai pasi pano takaiswa namari usazofa wakaitira munhu chakaipa wakaziva iwewo mukadzi womunhu muzachinyengo ukadzirira iwewo mari ndobva akutenesa zvione kurwadza kwani asi chabata iwewo wauna kubata gara uchizviziva izvo chakaipa chakaipa munhu waungamboidzoka kuti chakusimbise saini tauraidei kumba kwenyu tauraidei kumba kwenyu vezvamuna mhosva taura chirevo chetauro chairevei ame pamwe naifundisa naivedari mirayamai munodzoka zveni naivedari chirevo chakadai so chirahwe kaichi chirahwe ndo chirahwe chakakwana chaida kududzirwa sei
Wanadzoka. Ava mai vana vangu kana vanoti wakonzeresa. Vantu vangorove pane secret ingatisikaziya ivana. Koimini zvamakaziva kuti manzi kudana baba makazonyararirei makazovaudzirei vakutumai dai makatsvaga dzimwe nzira mukashandisei zvirova matoziva zvekuti makanaimba kwamba ipapo ndokozokutaura murume mamusingade kumudzi ani mamusingade kumudzi Right, supervision, I'm going to approve that inclusion. Let me say He said 2 months. I started. He said 2 months. Am I? No, it's okay. Kabisa masiku samona sanga shika. Ya ungwinini anatizoro wangu kana vakatiti pfuma yavanoida amuredi kwavo. Hapana munhu anotora mukadzi asingazivi kusoma. Mombe dzako izvo. Ndinobvisa pfuma patezvo. Atezoro ngauye mombe mbiri izvo. Nokuti iwewo kudzida zvinokupa akafanwa kuroora. Mombe dziripo izvo. Ndaisa kwezvimba ndaikupa. Ndakubvura. Ukazikira mudango chakuwa mazita. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.